Madoka chere mabuja tauya nenhadzo manhoko dzozuva rogumi nosere mwedzi uno waNyamavhuvhu. Nyasi tiri kufara tanyepiwa nevanhu kuti waChina waya wakanga wari kuuya wachiti wauya kumaima nokumaira munda kuti wagoite zvokuchera-chera zvawanga wachiti wari kubva kuhurumende kwai manyepo. Izvezvi tanyepiwa kuti kwai maofisi wakuruwo anga aribe chaari kuziva kuti zviri kuitika izvi. Tiri kutofara mabiya angu kuti kureketa tagoitaku takabatana kwaita kuti zviite zvinani. Izvezvi kwai wamboreka wambodipama kurekera kuita zvawanga wari kuda kuitazvo. Toramba tichizvikudza izvi. Kana pakaburika zvimwe aiwa tinondokunyepai mabiya angu. Wamunangagwa kwai wagotumirapo tsamba yokukorokotedza hakaende ichiremawo kuZambia. Wakatora mazuva mazhinji fani waribe kumutumira, asi pakanga paihwinhai Edgar Lungu pasarudzo dzapfuura wakanga watoita bau chairo. Zvinotoratidza kuti penyu waribe kufara nezviri kuitika zvi. Tinoramba takaringa kuti zvichasvika papi. Panyaya yesarudzo dzoZambia George Charamba agoita mapwapwa futi ari kureketapo kare kuti nyangwe Chamisa akahwina hapana ipo wakuru wenyikawo wachagosiya achitonga. Kwai naGeorge Charamba moti varume vakuru vangasiye mahovhorosi avo kusiyira iye Chamisa kuti atonge chere. Idi zvakatoma kuvhundutsira vanhu kwakadari kunodikanaba kunoita kuti zvireke kugoita zvinhu. Ipapa abva aitawo kuti wechidiki webato reMDC Alliance wagorekete kuti waakutonhadzirirawo kuti waite zvinhu zvinoita kuti kana wakanga wavhota zvireke kugobirirwa pabodzi pauno kuti nyangwe wakabirirwa asi wachengetedze vhoti yawanenge wavhotayo. Heno mabiya angu zvikareka kugoita kuti kuite manyongori chaiwo, ticharamba takaringidza kwazvinoperera. Kuno chidiki weinonzi Youth Alliance for Democracy wagonyorera Wamuturi Ncube kuti wachibvunza kuti mari yokutenga dzimotika dzawagotengera vanhu Poland yakabvepi. Heno mabiya angu kuti wachapindurwa chere kana kuti pachareka kugopindurwa. Ticharamba takaringa hedu. Hurumende yatiyo yagotenga manhamba odzimotika akakwana okuti wape vanhu vese. Heno kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo, ticharamba takaringa tichigokunyepai kana tagwa nevanhu vese kuti akuboeka manhamba puretiyo zviribe kunetsa. Imwe nyaya yatifadza nyasi paiyeyu agoita zvokubhinya memori machaya kwai asungiwa. Izvi zviribe kureketiwa nemapurisa asi tanongwa nemakwai. Ticharamba takaringa kuti wachapedza sei nhau iyi. Idi kana asungiwa aiwa zvinotifadza tinozvitenda zvikuru. Wagari wokubulawayo wagonyora tsamba kugurukota Jurai Moyo wachiti iro rigomise zviri kuitiwa nekanzuru yawo zvokuda kuvaka zimba mudhadhadha rokuwakira mutungamiri wegutari. Kwai imba iyi ichatoita mamiriyoni omari yomunyika anoita mamiriyoni 25 chaiwo. Wari kuti mari iyi ingadai yatoisiwa pane zvimwe zvinhu zvinoita kuti iite zviri nani. Heno kana zvikatetekewa. Kune imwe hwarawa ine makore 64 yasungiwapo kare nyasi kwai yakaita zvokubhinya wapwere vanosvika 4 vana makore 10 nobodzi no14. Tinoramba tichiti pasi inoita zvokubhinya wapwere wakadari. Zimbabwe yaparura mumwe musika unoita zvokutengesa zvirimwa nyasi. Musika uyu kwai unenge uchibatsira varimi kuti vagoboye mari zviri nani. Heno kuti zvichasenza sei, asi kwai papa anenge aendesa zvirimwa zvake ikweyo anopuwa bepa rokuratidza kuti aendesa ikweyo iri anogona kuenda kokwereta naro mari kumabhengi. Heno kuti mabhengiwo anga ari kuzviziva chere kana kuti abvuma chere. Ticharamba takaringa iko zvinoperera. Ipapa mari yokunze kwenyika iri kutengiwa nemari yomunyika inosvika $75 anomasendi 72. Kwakapuwa mamiriyoni anosvika 40 anomapfumbamwe omamiriyoni omari yekuAmerica musondo rino. Tiringe hedu dziri kuitika ipo pasi rese.
dunhu ronyika dzodzasi kwaAfrica rosadhaki kwai raakutungamirirwa kuwabasa waro neanonzi Elias Mukhosi wokuBotswana. Ndiye atanda nyasi uno. Toramba tichiti ngaaenderere mberi nogweta tuzvinhu. Wanotsvaka mari yehurumende weZambia Revenue Authority wagoreketaiwo kuti kambani yodzinharembozha Airtel kwai iri kuda kufanira kubhadhara mari inoita makwacha mamirioni 570 ahanga waribe kubhadhara mari yomutero yavaifanira kubhadhara mumakore anoti 2013 kusvika 2017. Hino iko zvichaperera ticharamba takaringa. Akambotungamira nyika Burkina Faso Blaise Compaoré kwai achatanga kutongiwa nokuponda kwaagoita Thomas Sankara muna 1987 musi wa18 mwedzi wa12. Ticharamba takaringapo kare. Uganda yagoti iyo ichagobatsira vanhu vari kutiza Taliban kubvapo kuAfghanistan vanosvika zviuru 2. Vanhu vanenge variko vari vapoteri. Ireland yagoti ichabatawo wayo 150. Dzimwe nyikawo dzati dzichaitawo ruti rwadzo kuti dzibatsire vanhu. Hino kuti zvichapera mushechere ticharamba takandoringa hedu. Kwai mari yakaisiwa muhomwe yoNorway inonzi Sovereign Fund kwai yaboya mari inoita mabhiriyoni 100 chaiwo mari yokuAmerica kubva patanga gore kusvika mwedzi watabvayu mumasureyu. Zvakatooma mabi angu. Dzimwe nyika unosaya kuti dzinozviitawo sei. Mukahatikidzwa kanyasi kwai pwito musimani anogona kundodzingiwa basa kuAl Ahly kwaari nokuda kwokujiwa kwaari kuita mutambo noZamalek. Hino kuti zvichapera mushechere ticharamba takaringa iko zvinoperera. Asi aiwa anenge ambotifadzawo zvaakaitazvo ikweyo kumaIjipitako. Tiri ipapo zvedu. Aiwa togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.